Pamusore mama. Pamusore dai. Zore bora badusa. Dauloni nyaya ilipa item 7. Case 196 of 26. Iri now here infidelity claim and token of divorce. Now yakamangana na Kudzanai Mandaza. Anobva Mandaza village. Vachimangarira Wadzanai Chidemo. Anobva village Mamandaza. Ndiyo yandara nayo kare. Ngapinayo. Tichakumbirawo mumhan'ari Kudzanai Mandaza simudza ruoko rwerudyi wakagara wotedzera zvandava kutaura mashure. Ini Kudzanai Mandaza ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ngave mubatsiri wangu. Chiise ruoko pasi. Ndochiuyawo kune akamhan'ariwa Wadzanai Chidemo. Ndinokumbirawo simudza ruoko rwerudyi wotedzera zvandava kutaura mumashure. Ini Wadzanai Chidemo ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiise ruoko pasi. Ndichakumbira Kudzanai Mandaza uziviso dare muchidimo wakagara pasi chasakisa kuti ungochimhan'arira Wadzanai Chidemo. Pamusoro mama. Nhau yandakauya nayo ndeyekuti Wadzanai Chidemo ndakamuona takamubata ane chikomba. Akavata nemuzukuru wangu mumba mangu. Saka takanetsana kusvika takamubvika ndambomuregerera. Makamubata nechikomba muzukuru wenyu? Chikomba chachina muzukuru. Ndirini muzukuru wenyu anonzani? Anonzi Munyaradzi Gono. Munyaradzi Gono. Ari pano? Hakuiko haasi kuwanika. Haasi kuwanika. Ndirini pamakamubata naMunyaradzi? Kumubata kwandakaita ndikokuti ivo vegani vakapupura kuti zoni ndakange ndakarara naMunyaradzi Gono. Zvakaitika rini? Zvaane kozvezvisunga zvaane zvokuma 8 months. 8 months? Ndobva zvaita sei? Ndokubva tagara pasi sedare mumusha takataura nhau iyi nana mai guru varipo nehama dzangu dziripo. Vakati zoni ini ndakazoona kuti ndakatarisawo vana, ndakatarisawo kuti musha pamba panga tingadaro kuti zoni amai Prince vaendi ariyo mukadzi wangu. Saka naizvozvozvo ndavapa ruregerero saizvozvo. Makabva mamuregerera? Ndakambomuregerera. Zvakaitika rini pamakamuregerera? Pane sofa pane 3 months. Dzakusvika 3 months 4 months. Saka mukadzi wangu haana kuratidza kuzvininipisa kuti pane zvaaita zvekureswa kudaro. Akatanga kutoda hachatondione semunhu, hachatondioniwo kuti ndiriwo baba kana ndikutoita ndiri kutaurawo pamberi pake. Kana ndakamuudzawo zvekuita pamba haachatodi. Nekutoudza hama dzangu kuti zoni maiti zoni ini handigari pamba ndinotopagara chete musingadi kuchida. Saka naizvozvozvo takasvika pakuzopanana gupuro. Saka muri kuti pamakamuregerera imimi makatanga kugarisana semurume nemukadzi here kana kuti makangomuregerera ndokugara musingagarisane semurume nemukadzi?
tamboregerana kudaro takambogarisana saizvozvo semurume semukadzi tichitova bonde tese. Asi nekufamba kwenguva ndakazoona kuti mumwe wangu haasi kuzvininipisa panhau yake. Pakuzazvininipisa papa aisa kupai bonde semudzimai wenyu here, airamba here, aita sei? Sanangure. Ipapo anga akuita zvokutoti anosotesa even kana kwama dzangu kuti pamba ndichatopagara nemurume ndichatongogara naye zvandoita nditotoita ndiripo pamusha ipapo. Akutotaura mashoko ndicharamba ndiita chipano. Atotaura mashoko akawanda zvokutoti kana kwama dzangu dzese dzinenge dzangobvunzawo, asi iye aitaura mashoko ekuti aiwa inini pamba pako ndo pandichatofira. Saka zvakazosvika inini pakundirwadza, takasvika pakuti no. Asi mashoko acheto tabude chii kuti asvike pakutaura mashoko ekuti handibve baba. Ayekuti handibve pana nayo yekuti zoni inini ndada kumuti zoniwo vedwe imboenda unorayirwawo natete kana kuti umbonoudzwawo zvekutaura zvokuitawo zvinoitwawo kwakaroorwa kumusha. Saka iyewo akaramba kuenda kumusha kana kutodii kana kuti ndiende naye, iye akaramba. Makambozama kudenza tete wake kuti vauye? Tete ndakatotaura nawo pafoni kuti tete imbosvika ikuno nemunyai ndiye akauya akaenda neshoko iroro futi kumusha. Tete havana kuuya. Asi hazvina zvazvakabatsira. Izvozvo hazvina zvazvakabatsira nokuti iyewo pakuti zoni kana tete varamba kuuya isu ngatichiendai tunoona tete tiri ikoko kumusha tichigadziriswawo pawakatadza uchiona zoniwo apo wakatadza uchinzwisa kuti zvakamira sei kuti tikwanise kugarisana zvakanaka ndichitarisawo nhau dzevana nekumagariro pamusha. Asi iye akabva aramba zvese. Pane pamaburitsa shoko rokuti ndakabva ndamupa gupuro. Makamupa gupuro rini? Ndakamupa gupuro iko zvinezvi pane pakutaura vhiki. Mane 1 week. Tane 1 week. 1 week nemazuva. Kuti kumangara kwenyu kwamakaita makati chipambi nekupa gupuro. Kana makamupa gupuro, muda kumupa zvefuti gupuro nhasi? Aiwa, kana zvakakodzera ndinokosa kumupa gupuro nhasi. Handodati zvijeke kudai nokuti pano chikumbiro chenyu chiri kutaura kuti muri kumupomera chipambi uye muda kumupa gupuro. Saka ndikuti muda kumupa gupuro kechipiri here kana makambomupa? Kana kuti makamupa akaramba ndoda kuti pajeke ipapo. Ndakamupa gupuro akatambira, akatora gupuro racho. Saka pari nhasi kuti makatorambana. Saka zviro zvoni izvozvi takatorambana patiri panapa. Saka chikumbiro chenyu kudai ndechekuti? Chikumbiro changu ndechekuti pamusha pandakavaka pa ndepevabereki ende pamusha pevabereki. Saka zvekuti inini kuti nditi mukadzi wandairarambana naye saizvozvi atadza kunditeerera achiita zvechipfambi, akuzoramba achiita zvechipfambi ari pamusha pamba ipapo panenge pakandiomera. Saka ndiri kuti zoni dene zvavo zvabvira vakwanisa hake kuenda. Ndaona mataura kuti mimi pane 8 months akaita chipambi nemuzukuru wenyu. Vamazoti mazomuregerera mane 3 months mamuregerera. Vandazonzwa makuti pane 1 week mamupa gupuro. Chazosakisa kuti apa pa 3 months idzi muchimupa gupuro pawiki inhau yekuti mamamubata nechipambi here, achiita zvechipambi here kana kuti aingowe nhau yemashoko ekutaura zvinokubohwa kana kuti aisaitawo mabasa acho semudzimai wenyu? Anga asateereri semudzimai wangu. Asi hapana chipambi chanji? Chipambi handisaziva kuti ari kuita zvechipambi here because paakamboita ndakandisingatozivi kuti ari kutoita chipambi. Ndokuzozvibata. Saka nokuti pamba chaipo handichakwanise kumuona nenguva dzaanenge ari pamba. Anokwanisa kuuya kuma9 achisvika pamba usiku. Handizivi kuti anenge aripi. Vanoenda kunotengesa. Kunotengesa kushopu tinotovharirana pamwe chete. Ndokuti tinotengesa tiri pamwe chete. Asi iye handizozivi kuti anozoenda nokupi
Pandoenda kumba chacheko ndinge ndisinaye tinotoenda nemota asi yani ndoni kwake isu totoendawo kumba. Ndosvika kumba ndona asipo semusoro ndakatosiya ndatofukira vana mumba iye asipo. Saka handizivi kuti anenge ari mujekese muchipedza basa handiti munoti handei kumba hatisenze mushope iye ane shope yake inoite shope yangu. Asi nguva yekupedza basa ndimwe chete. Nguva yekupedza basa imwe chete. Sika mi munoenda moti here adzimai handei kumba voramba. Aiyo nokuti zvakatika zvokuti chakatanga ndechokuti takatanga kubatana nezvechifambi anwa takanetsana saka takata tigara tiri timatension akatati nawo. Saka kuti kuchiti manje kuti tichiti isusu handei kumba tichitedzane tidase zvanga zvakunetsa. Saka munhu anga angozvitiwo kana akada kuuya kuti tibatane tese tiende kumba uya toenda kumba. Saka mamwe mazuva anga asisauyi kuti tiende kumba tese indongotorana nevana ndoenda kumba nevashandi vandinge ndinavo toenda kumba. Pari zvino izvizvi ini nenhava kuti zvino takatafanana nagupuro ndandakumbotsvaga kumwe wekuti ndimbopota ndichirara ndisingazivi kuti zvinozokwanisika kuitika zvii. Saka mane nguva yakareba zvakadini kugara nese. Saka apa paisusu kuto hakwete kuti ndinenge ndichirara everyday mazuva ese ndinomboya kumba nditorara musitting room nevana naprince mukwana wangu mukomana nditorara naye musitting room bcause mwe rimwe room inenge ine musikana webasi ndoanotorara naye. Mane mumwe mudzimai aiko zvezasi handiyati ndine mumwe mudzimai nokuti hasa ndaroora kana ndiri ndanga ndangati kufambidzana naye but handisati ndikati mukadzi. Saka chikumbiro chenyu chamukumbiro dana ndechekuti mudzimai asudurukwe pamusha penyu. Chikumbiro changu ndechekuti mudzimai ari kundiitira chifambi ichi hachisi kupera. Chandiri kuti hachisi kupera ndechekuti zoni haasi kukwanisa kunge achibuda pachena. Saka ndozvokuti ngaasudurike zvake pamba anoita zvake chifambi chake. Ndo chikumbiro changu chandakavira kumwe. Wadzanai kukomerwa mzivo wambodanana nemuzukuru zvikazobatwa 8 months dzapfuura kubva ndakuregerera pamambofambidzana semurume nemukadzi asi murume ari kuti achavimba newe kuti mafambiro ari kuita hanzi haana tsarukano ndo chichemo chainacho ari kuti hauchamuteerera hauchamuone semurume unoti chiinacho utsanangura. Nauyi kutaurwa nemurume wangu inauyi kunyepa. Murume wangu uyu ane mumwe mukadzi saka haachadi kugara neni akutogara ikoko akutogara nemunhu iye. Eko zvino izvi tinofanira kuita kudhudza 3 years tisingadharisa amai nababa. Kubva patikamira kugara namai sababa ndakatotsvagowana sisi vangu vakauya ndakavafonera vakauya ndakatsanangurira nyaya vakabva vachiregai tichedzowo hama dzangu kuti dzinzwewo nyaya yacho. Ndokubva murume wangu atsanangura nyaya akati inini ndane mukadzi saka ini zvimwe nonyaya ndichakwanisi nekuti ndikange ndichifara naye ndikusara ndaamurwere. Saka ndo nyaya yavakabudira pamba. Kubva ipapo vachibuda pamba ndakasara ndakagara pamba nevana vangu ndichichengeta vana. Zvavari kutaura zvekundishaya pamba izvi mukatarisa mufoni mangu mune meseji yandakavasendera semunhu asagari pamba ndikavatsanangurira kuti ndiri kuenda kunhamo kunoviga amwene wangu vari amwene wasisi wangu apa ndo kwandiri kuenda. Meseji iyo nditori nayo ndikuno kuti kuratidza izvo vari kuti ndakazouya ndikazovhara vana ndikaita sei. Musi wacho wakazovhara vana iwoyo
ndakaenda paisira meseji semunhu asagare pamba ndakaramba ndipaparemekizwawo ndikizwa kuti ndiri mumusha mevaridzi handingabude vasingazivi. Ndakatovaisira meseji ndikaudza kuti ndiri kuenda kunhamo pamutare. Saka nhau yavari kutaura yekuti ndakaita chifambi nemuzukuru ndiri kutotadza kuziva kuti yakamira sei. Vangogona kunditsanangurirawo kuti muzukuru unopiwa kupiwa nezvake nyaya yacho yakanyatsomira sei nekuti indazongonzwa ndochezwa mudare ndichinzi ndine musha. Saka handisi kuziva kuti musha yangu ingadai iri. Zvanzi makadanana Munyaradzi Gono unova muzukuru wavo zvikazopa pamaidanana hazvina kuzivikanwa zvakazobuda zvega leta. Saka baba anzitsanangura handisi kunzwisisa kuti ndepapi. Ipapo inini hangu kuti ndinyanetsanangura zvingatore kunetsa. Ndine umbohwe maaudio avaitaura ivo zvokuti dare vakwanise kunge vachinzwa kuti madananirano avo akamira sei. Ndokuti ndakatsanangura nemuromo ndiri kugona kunge ndichipotsa. Ndine maaudio avakange avaitodanana nawo nemunhu wavaitsindidza kuti zone asataure kuti zvino vakarara vese mumba mangu pamubhedha andakati nditori nawo umbohwe wachona wandinawo mufoni mangu. Pane chinhu chimwe chete chandaona hangu pamazita evanhu vaviri aya anzi Kudzanai naWadzanai. Ndairofungidzira kuti chinhu chokutanga mukatarisa zita renyu mukachinjana W na K mazita enyu anobva angofanana. Chitofungidzira kuti zvakadaro hazviwanzoitika pese pese. Ende ndo chinhu chekutanga chamaifanira kutanga kufarira ichocho kuti mune zita rakafanana rinongosiyana pane rekutanga iri. Zvichida meso enyu haana kuvhurika nenguva mukatadza kuzviona. Asi chinhu chamaifanira kuremekedza ichocho icho. Iwewe Kudzanai wati wakaona mudzimai wako akarara namunyaradzi ndizvo? Zvakabuda handina kuona hangu nemeso asi pane mabudira zvakaita kuti zone ava tozopupura kuti zvichiwa ndakarara naye. Mataura mambotaura mumwoyo mabanga vachikuti ndizvo zvamaita sei pamataura mambotaura mumwoyo saka mambo ari kuuya uchidze murume mambotaura kuti ndizvo here ndizvozvo vakadanana nemuzukuru wavo. Ndobva mati imimi Wadzanai mushure menge magara dare mukamubvunza akabvuma kuti ndo zvakaitika? Hongu akabvuma. Wadzanai ndizvo here izvo? Pakabvumwa nyaya iyi panga paine wanga uri wega naWadzanai here kana pane wanga waripo? Ndanga ndine vanin'ina vangu nevakoma vangu vanga varipo. Pane varipo pano? Hongu varipo. Ndavapi ava vapupure kuti zvinhu zvakaitika here zvinhu izvo? Hongu. vavatoona vangu varipo vachiona musi wacho vamwe vacho havana kwasava. Tiudzei tinzwe chii chakaitika pazuva rari kutaurwa kunzi Wadzanai akabvuma kuti anga achidanana namunyaradzi? Zvakaitika ndezvekuti mukomana meseji yanga neaudio yakapiwa nemuzukuru wedu. Audio inoratidza kuti mai guru vaifambidzana nemuzukuru. Yavakapiwa nemuzukuru wenyu upi? Muzukuru wedu haako kana. Upi? Anonzi ani muzukuru? Akapa munyaradzi ndiye amutodana nawo. Saka munyaradzi ndiye akakupai meseji here? Asiri ndamo wake. But tsananguraika tizive kuti akabatwa nemhosva akarara naWadzanai ndiye here akapa meseji kana kuti amumwe? Muzukuru wedu isusu mwana wanzvadzi yedu ndiye ane muramo aidanana navega. Saka muzukuru mwana wanzvadzi yedu isusu ndiye akaratidza meseji yeaudio kuna sekuru vake anomukoma wedu kuti audio izwa audio yokutaurirana kwangu ini nambuya vachipupura kudanana kwavo nemuramo wake anove munyaradzi wacho. Saka zvinhu zvabvunzaniswa tiri kumusha ndofunga vamaiguru vanguvayo zvatwatwa chaizvo vakabvuma vakati chiwa ndakadana munyaradzi kubva vakumbirana uregerero namukova panguvayo musha nobva yangogadziriswa vese vachita taregerana.
panguva iyoyo pananasisi vavo varipo ana Meguru vakanga varipo shuwa Meguru vachibvuma kuti zvishuwa ndakadana Munyaradzi chiro chokwadi chamwari. Sisi vacho vari kupi sisi wawadzanaya vaivepo ngatibasirane tiite nyaya imwe chete tikada kutakotsera muno mudareka munobva hamuna kuyozorarwa muno handiti ndatokupa mukana wokutaura pamusoro emambo nevana wedu ini susu tichibva kumusha takanga tadaidzwa nomunun'una wangu achitiwana sisi huyai kuno tiri kunetsana nemurume wangu mumbotigadzirisawo. Saka isusu tasvika takada kuti titaure nemurume uyu tatauyo muri kunzi kunetsana inini nemukadzi wamagara naye zvatoita kamukwava nemudzimai tati titaurani bamu kuti tionesane kuti pane chatakatadza here isusu chaita kuti nobva mangotora mukadzi musina kutaurawo chakadini chatakatadza. Vamweni vachibva vati pamusoro inini handisi kukwanisa kutaura nemi nega nekuti tinogona kutozorumisa taakuita hondo muno. Saka gaimbotora wandinoda kutora ndobva wakanotora chii ndobva wakanotora tikati isusu handina kuya kudai tauya kuzokuyanyanisai kuti tione patiri kutadza nekudini. Understand then? Oswald. Zvutaura naMeguru vacho ndo zvakaitika here izvi? Ndizvo ndokwakatangira nyaya. Ava vakauya vadedzwa nawadzanai. Taura tinzwi. Uyo akati handini ndakudaidzai. Inini handisa kudaidzai panapa. Madaidzwa nemunin'ina tikati atidaidza but tinoda kuedza kuti kuyanyanisei pamuri kupa kunetsa. Akati inini Meguru mukadzi ndaanaye. Ndozvakatotitaurira. Mukadzi ndaanaye. Izvi zvechikomba ichi chinonzi Munyaradzi ichi chiri kunzi ini ndikutozvinzwirawo pana zvechikomba izvi. Because nyaya dzatakataura ipapo iyoyo yekuti zvondikini atindane mukadzi neyekuti muzukuru wacho akunzi amuri kuti amene muzukuru ainzi agara mberi wainzi waidanana nasekuru wacho wakaita chi wakati ateita mwana nasekuru awa chimwana akashupa ndo pakachemwa chimwa ndo patakumbira. Musasanganisire nyaya. Taura nyaya yamabvunzwa motaura imwe chete kana mane imwe mozotaura imwe. Takubvunzai nyaya yaMunyaradzi. Akuda mudare munomu achinzi akarara nawadzanai mumba mawadzanai nakudzanai. Ndonyaya ndinoda kuti mupindure iyoyo. Inini handisi kutoiziva. Ende Munyaradzi atadi. Padare apa maivepo? Padare ndaivepo. Mumaivepo ndiani? Ari chii chenyu? Ndinotedzana naye iwe. Ndati avo ari chii chenyu avo? Ndosisi wakuruma mimi. Maivepo muri vaviri mimi? Tisakadaidzwa pakumusha nekusha. Ko padare ravo rimusha mana kudzanai pamba nani? Raive nevanhu vangani dare? Raive nevarume 4. Wakadzi wakangonzi Sarai Muripanza wanazopinda. Varume 4 vakapinda mumba? Mukaitira mumba? Nyaya yanga manga masungirira imi kubva kumusha yamama ndiwe mamadedzerwa newenyu munin'ina? Munin'ina akati achiyazokuzivisai kuti murume wangu ane mumwe mukadzi? Ndo nyaya yakakurukurika. Tikati chitipaka zvekuti kumbira kuti izvo waane mumwe mukadzi akati akasanda akupa izvozvo. Oswald, ukunzwa mashoko ari kubva uko? Unoti kudiya? Ini pakunzi naMeguru havana kumashoko enyaya yaMunyaradzi havana kuinzwa papo vanenge vari kunyekwa zvavo. Nokuti mukuzokumbirana ukaita ruregerero Meguru naMukoma vakanga varipo ana Meguru ndo vakatovaenzanisa vanhu vakaregerana munguva iyoyo. Naiwadzanai? Iwewe wakasvika pakukumbirana ruregerero nemurume wako 8 months ago. Maikumbirana ruregerero rwei? Pane nhau yakabuda ipapo yamazotenga iri kutaurwa kuti wakafambidzana nemuzukuru. Wati? Nhau yamama tizvo zvavakusanganisa nyaya. Ndiyo yatakakumbira regerero kuti wakafambidzana nemuzukuru. Iwo wakuti zvinhu zvino. Aikumbira ruregerero ndiani? Inini. Uchikumbira kunani? Nemurume wangu. Ruregerero rwei? Rwekuti anzi wandinyepera kuti ndakadana nemuzukuru. Anga akunyepera ndiani? Inini ndinanga ndataura nawo ipapo tichigadziriswa nanasisi yekuti zvonizvo imimi magara munokundisiya panapa
muchinogara nevamwe wakadzi kunze makasvika pakuti ndogara nemuzukuru wenyu panapa magariro acho ndisati manzwisisa maita semukadzi nemurume ende muzukuru yakasvika pakuzombokudikira imwe nyaya yekuti zvonizvo mwana wake akumusungutsa akanetsa kubuda achinzi ndiwo makunakuna zviri direct ndati iwewe wakakumbira ruregerero kumurume wako waikumbira ruregerero rwei rwekuti sori hakonda kuti zvinhu zvakadai nemuzukuru iwozviramba kuti sori hakondi kuti wakadana nemuzukuru akadana nemuzukuru ndiana iwo wakadananawo nemuzukuru wavo iwewe ndodzana ndonyaya ndakakumbira regero mudai ndonyaya yandakakumbira regero mudai yekuti wakuchema yekuti zvinizvo wakadana nemuzukuru akoma yati makakumbira regero makambomuti uya adana nemuzukuru saka makakumbira regero kuti sori ndakakuti kudana nemuzukuru wachiti wandinyepera ndangoitawo zvakuti nyaya ipere ndaona kuti musho wangu uende kumberi sezvo wazviramba wokamachibva kuti ukuita umunyepera vazomuti sori zvako murume wangu iwe wakumbira ruregerero kumurume kuti sori hako murume wangu waidana nemuzukuru wako ndakanaona kuti musho wangu wakuparira because anga akutoramba saka ruregerero rwako rwanga riri rwei iwewa wokuti zvonizvo hazvisirizvo kana wekuti hazvisirizvo saka oraiti saka nyaya ichiyapera zvinokumbirwa ruregerero here kana kuti iwo kana uida kuyananiswa unokwira dare murume wako wokuripa zvinokumbirwa ruregerero saziva ndakanaona kuti hausaona kuti kunyepera here zvanga zvakuitika ipapo iwewe ti usatidyire nguo yedu taura zvakaitika usatidyire nguo iwe odho yacho iri kupitinzwe iwe wataura ukati wakapa mukadzi wako gupuro ewiki ago akaritambira paive nani pamakapa mukadzi gupuro akapiwa gupuro akatambira naiwe wakapiwa gupuro yakaiswa patepa ndakuitambira zvakaitika rini izvi papanga pane wani wiki chikonzero chawaizoisirwa gupuro pamberi apa chandiri chei handizive nekuti wagara pangoti tikanetsana kunyange tichitegwa yangu nditi gupuro rako iri izvo zvikuda uende kumba kumusha kwako gupuro rako iri izvo zvikuda uende kumusha uyo ndiani kwauri ovi uyo agara kunze au ndibani aidei pamaikurukura ipapo pakaiswa gupuro pamberi pako handiziva wakangodedzana dedzana hapana kutobhutwa nyaya dzakawanda hapana kana paive nani mumwe aive pepapo paive namwe bamini wasipa saka gupuro raiswa pamberi pako iwo wakadii hapana handikacha ndakataura ndachakaita takangosiwa riri patebhuri but kwauri zvichirevei richiripo patebhuri papo takangosiwa riripo sepamba paive nevanhu vame zvati richiripo here patebhuri hapasina chinhu but gupuro irika gupuro ishoko handiti mari kuzongozadzikisa uri panzwa gupuro ishoko riri kutaurwa kunikirikiri kupfimba mukadzi unopfimba neshoko mari yozotera kumashure ese pfuma handizvo saka kana wakuramba mudzimaika chinotanga ishoko rekuti handichabuda gupuro rozotera kumashure saka shoko rakatouya rekunzi ndakukupa gupuro zvokuti wazotambira kana kuti wazodii ndamziyo yaimwe nyaya nekuti murudo rudo runotangwa neizwi runoputswa neizwi izwi rekuti ndakukupa gupuro rakauya ndizvo kwauri izwi iri rauya ranga risiri basa rako here rekuti unzwisise uchibvunza nyangwe nanabamunini bamunini manzwa here shoko rabva kumukoma wei nditsanangurirewo kuti shoko iri rabva sei rauya unonzwisisa wakaitei ipapo handambozvinikirikina nekuti ndinangojaira ndandaga ndichingoripiwa gupuro racho nyange zvino saka kana vanga vajaira kupiwa gupuro muchigara uchipiwa gupuro nhasi murume wako obva auya kudare kwamambo obva ati ini mambo mudzimai handichamuda ndaoda kuti abve pamba pangu ndakamupa gupuro mambo vanodii ipapo mambo audio yachona ndiyo
Apa waitaura naye handisiri ndakafona zvichechi kana kuti ndakataura nekuti vazwana kuzanaye mudzimai wako wakamutora kupiwo kwaRusaku. kana waona kuti mudzimai hauchadatakura unodzosera kwaRusaku Ari kutoramba zvaakatoita ende zvaakatobvuma mudare remusha chaizvo zvakatobvuma. Saka kugara nemunhu akadaro zvinonetsa kuti munhu anoramba zvinhu zvaanenge akaita. KwaRusaku ndokuna nababa nanamai. takura mudzimai wacho kana usamude unomudzorera kuna ati zvavai Yotenda. handi muri kunzwa nyaya dzokutaurika muno mudare mwana uye ari kundidyira nguva yangu achininyepera nyaya yari kutaurika hani muri kuenzwa mwana uye ari kutinyepera vasikana vakauya kunoka ndadzi dzangu vachiti vadaidzwa nani munin'ina wavo vasikuita nyaya dzavo idzi right vaita nyaya dzavo dzavakudzana kudzi idzi kwazvo takataura naye dziri nyaya dzei dzavaita ndedzemukadzi navarume tambudzo kuti dzake dzakamira sei patati isusu dare kwasha yakuno nemukadzi wako tizvinyaidza nyaidzei senge takatomirira kuti isusu kwashati zvine pane itumadzi takatomira wesu kwashati takumira muri kunzwa nyaya kunzi yane 8 months yaitika vana hanzvadzi venyu ndobva vauya musha chakuitika chacho chekuti vana hanzvadzi venyu vacho kuti vachitaura zvakakurukurika ipapo pavakauya vakuchitaura nepadivi
ngavambire pachokwadi kavataure nyaya yakakurukurika. Nyaya yombokurukurwa murume ogamuchira kuti ndaregererana nemudzimai wangu, obva ati ngatigarisanei, then murume obva adzoka futi achiti mushure mekunge ndati mudzimai ngatigarisane, mudzimai wacho haachagona kundinzwisisa, haachagona kundiremekedza, haachagona kuratidzawo kuti akambokanganisa ndikamuregerera, kusvikira pakuti murume akuti regai ndipe mukadzi wacho hangu gupuro ndipedze nazvo. Right, indobva neyendi kuti riri gupuro takadaidza mukwasha, kwasha haana kuuya, dai aida kupa gupuro kuti ana tete wari awana tiriwana tese ana tete wari zvinoitika nezvekudaika gupuro haripiwe teteka, gupuro rinopiwa uye akadiwa tete wariko akapiwa gupuro tete vanozongozadzikisirwa kunzi ndapa muzukuru wenyu gupuro, vanopanana gupuro ndevaviri ava vakadanana, kuna tete kunozadzikiswa. Ndizvozvo indaiona kudai ndofunga zvinoenda nematumbu, indaiona kuti zvatakadaidza mukwasha kuti mukwasha yakuno aiuya iye negupuro rake otipa asikuramba kupolisa tezvara ndikuda kupiwa gupuro, tezvara gupuro tichiona towitness kuti mukwasha ati pavakadanana vakakudaidzai ndipo mawitness akauya mukwasha akauya kuzoroora, asi pavakatanga kudanana mamusipo, saka nyangwe negupuro rinogona kupiwa musipo. tongotambira mukwasha haana kana kutosakana chii ndati kana negupuro rinogona kupiwa musipo, zvekuti mukwasha akabvisei handizvo zvataunganira panapa. Imimi ikodzero yenyu kureva pfuma yenyu yekubvisirwa kwamakaitwa kana kusabvisirwa, ikodzero yenyu, ende kodzero iyoyo haibviswe negupuro. Kana akanga ati haasi kuda mudzimai, imimi kodzero yenyu yekureva pfuma inoramba iripo, munokwira dare moreva pfuma yenyu nekuti pane vana. Kana kureva gupuro, mwana wauya negupuro ndozvaitika kumba ndozvazvaita. Kana mune zvamuda kunzwisisa kana kuti asei kana musufara negupuro, mune kodzero yekura dare kuti takaona mwana wauya negupuro dozokuti chii chakaita chakaitika mukwasha tamudenza taedza kutaura naye haana kuuya. Pamusoro ipambo unokwana novaviri vakadanana. nawe takagarira panoka pane varuda kuedza kuchinjera ava vakagara ndofunga muchitaura neni makadhuita mimi kuti muchiti ndiribatsirewo ndingaite seasuda ndibve pamba, mukati pamushande pani, mukati pamusha pavabereki pa makaitei, mukati makaura imimi namunyaradzi uyu, zvikazobatwa leti mukati muita kwandiri direct handiti. Asi nhasi tikuti taure chokwadi pamberi pedare vese nevari kuseri uko mukuedza kunyepa, mukuedza kunzvenga muchiedza kumudzimbirira, asi chokwadi chakabuda kuti muzukuru aichengetwa nauyu atodenzwa atapiwe basa ndiye wacho akuzotorova mbuya akutora avako aiti wadzimai uyu ndokubva ndamboaregerera, asi vanhu vacho maitiro acho haasi kuita. Ndo chavaikumbira kwandiri ndikati mungade kurambira kubva pamusha pavaridzi here, muchiri mudiki zaizvozvi muri kureva kuti murume hamuchada here, ndopamuchatora varume muchienda navo pamba pamusha pavaridzi here. Asi nhasi vari kurambira mambo. Pamusoro mambo ndorombotaura zvishoma. Chekutanga nhau yangu ika zvingaite kunge sekuti ndine mhosva kana zvikuita sei kana kuti ndiri pandatadza, asi kuti nhau yangu yakabvira kuri kugadzirwa. Zvakafanana nemaningiri namu kuti nezvonyaya yapapi mazvinzwa here, hongu mungati ndini nekuti ifoni ende maitambidzwa nemunhu pafoni. Tezvara manzwa zvakataurwa nemwana wenyu uyu zvaakauya muno muofisi achitaura nokumbira kupesa tezvara ndati manzwa zvakataurwa nemwana wenyu here, akauya muno muofisi achikumbira kuti mambo ndivhikirireiwo ndisabve pamba, asi ndakaura uyu zvinhu zvese zvanga zvikutumwa izvi ndinobvunza imimi iwe nyarara inangwa handifariri kuiswa tsvigiri parurimi pangu.
ndinofarira kumira pachokwadi. Munhu ngaamire pachokwadi, okumbira ruregerero, obva aregererwa, obva achinja maitiro. Tikadaro tinovaka imba. Kwete kuti munhu anouya pamberi pamambo ouya otaura manyepo. Kana ataura manyepo, ini mambo ndogamuchira manyepo iwayo, imba iyoyo ndaivaka here kana ndaiputsa. Zvoreva kuti mukadzi uyu achabuda muno achizvitutumadza. Kuti wakaenda kuna mambo uchiti uchanondohwina asi ndakakukunda. Aiwa, inini ndikuudzwa zvokutaura. Dai vana hanzvadzi venyu ava vanga vaine chido nemba yemuzukuru wavo uyu, vabvuma kutaura chokwadi chezvakaitika, votanga kutsiura muzukuru wavo chaizvo, kuti muzukuru zvinhu zvawakaita zvakaipa, izvi ngazvipere izvi, votanga kuvaka imba pane kuti vavhikirire muzukuru wavo. Kuvhikirira kwavari kuita hapana imba yatiri kuvaka. Tiri kungoisa uyu mujeri kuti aramba achingoitirwa zvaano, mukadzi aramba achingoita zvaanoda pamba. Ukoshesa muono wakamhengo nemurume pekutanga kuti kutadzirana kunowanika asi tine vana tagarisana mesi motarisa papo ramhengera tarongo rakanaka kuti murume anga atarisa kuti isu vaviri takadanana hedu tikutadzirana tikuva vana asi pane vana nekuva vana kweduko ngatigarisane tichengetedza vana vedu pamwe chete. Dai vanhu vese matarisa papo pamabasi tabatsirana kutsiura ozi tese togara dare rekuti uyu ndiye akuti tenderedza musoro muno. Waenda kana ati zvaro rako utanga kutotenderedzawo musoro namambo otenderedzwa musoro. Imi sure richiri dare dzichiri tsika idzodzo ndokutanyangwa kwatinorambako. Nhau iyi yakagadzirwa mungazvirambe. Apa ndiwo wakatotichera. Nhau ipi yakagadzirwa? Nhau ipi? Ndine foni izvo. Aiwe ndati nhau ipi yakagadzirwa? Wakatora foni yangu baba. Nhau ipi yakagadzirwa? Yekuti ndakadana namunyaradzi. Wakatora foni yangu baba achitaura kugadza chacho. Iwo unodana namunyaradzi wacho here? Handina kudana namunyaradzi wacho, ngauya padereka. Ezvo zvakawanza muzukuru wavo wakamuwanza asi panzvimbo haasi kuzvidairira zvese zvingoroverwa musaka. Inini baba akatora foni yangu achigasa foni yangu ndopo yakati zinzwe muzozvishora pafoni izwe muzozvita vakatoya pabasa pangu kunowana 2-3 on zvaunodaya munobudaka ndokuya ndimonyararai munumenyu munomuda ndinomuda taurai chokwadi kamukumbirereke ishe handina kudanana namunyaradzi. Munyaradzi ngauye panzvimbo azvidairire. Inyaya dzagadzirwa mumusha paukama wavo munyaradzi muzukuru wavo. Ezvezvo wakamuwanza vari kungoti ndakadanana naye. Iye asiri panzvimbo wakamuwanza. Wakuti zvino ndakuya muno mudare muno mandakuya muno mudare. Apa ndiyo akasvika kubasa kwangu achindibvunza nyaya kuti nyaya ndikuti tiri pachichi ndipe mari. Chiri kuitika ndechekudaiwo nyaya inotongwa imwe chete hazitongwe mbiri nhatu panguva imwe chete. Asi mukakuya kudare kuzomhangarana ndikudza naye handiti kudza naye ati apa iwe gupuro nenyaya yekuti wakadanana nekurarana namunyaradzi handiti. Kana iwe waona kuti wabunyikidzwa unokwira daro zvimhangarira kudza naye wacho wotaura munyaradzi wacho uya uyu munyaradzi ari apa pandiri kunzi ndakadana naye handaudana naye wozvichenesa. But inini kuti ndipindire pakati kuti ndimandikidze kudza naye kuti tora chete wadza naye zvauri kutaura inhema unofunga ndingamandikidza uyu kuti akude kana kuti iwo ndounoita kuti akude. Mudzimai anovaka imba yake wega anoputsa wega ende imba inovakwa nechokwadi. Ayo madzitete maviri ari apa payari kunyepa hapana chokwadi chavari kutaura. Tinotarisira kuti vanhu vakuru kana vachinge vagara dareka vanotaura chokwadi sezvachiri. Dai vanga vachida kupiwa mukana wokuti vagadzirise imba yavoka vaitokumbira kuti mambo imbotipai mukana wokuti tinogara pasi nemuzukuru wedu tiumbe imba iyi sana tete. Ende kana mada kuumba imba chekutanga kutaura chokwadi. Uyu ari kutaura takagara dare tichikurukura nyaya yekuti wadzanaye akadanana namunyaradzi, wadzanaye akabvuma, vana tete varipo, akakumbira ruregerero murume wake akazvibvuma. Asi ana tete vacho hanzvadzi dzenyu vari kuramba kuti hapana kubvira pataurika nyaya iyoyo. Wadzanaye akagara nakudzanaye ndokupiwa gupuro. Munin'ina wakudzanaye aripo obva ati gupuro ndakangosiya riripo patebhuri ipapo. Zvaiitika mambo asipo izvi. Gupuro izvi rinotaura kuti handichakuda
Saka kana rataurika iroro munhu mukasapaka nyika warevei teta kuona kuti waneteswa nemhosva yaunenge uchiziva. Kudzanai kana usati mudzimai wako nekuda kwezvikonzero zvako iwe zvawakaona zvamakagarira dare mukatonga ukambomuregerera akatadza kuchinja takura nhumbi dzake kudziendese kumusha kwavo abve mumusha menyu. Zvinoitwa riini zvinhu izvi? Kana paine dzimwe nyaya dzamuda kuuya anenge aine nyaya anoyazvimangana nyaya yake. Ipapo mambo ndakachitokumbirawo kuti ndibatsire nekuti ipapapa akatombotaura maswe ekuti zoni handikwanisi kubva pano pamba ende handitombobva pano pamba ndotofira pano ende ndotomwa mushonga ndichifira pano. Ndamuti zoni handiye kwatete tinokwanisa kunge tichienzaniswa handitotofira pano hazvitombeti kuti ndibve panapa. Saka ipapapa ndiri kutotya kuti ndimuti zoni handii kana kuti chi anogona kungojamba mumoti anogona kungodii akatonga kutozorani ndakatanga kuita imwe nyaya futi. Vana atete vacho ndatitakurai muzukuru wenyu. Munonzwa zvandautaura here? Ndatitakurai muzukuru wenyu. Muregere kupa mishowo varidzi ngozi. Wana baba ndiwe mutipa dzimwe kuti chimuchawo. Wana baba wabvumirana kwakarurwa. Wana baba wenyu vakuru kuna mambo. Ndoko vanotaura kuti izvo takudzosa mhuri yenyu. Makafumuka imi. Dai musina kufumuka dai mangouya muchitaura chokwadi. Makafumuka. Munouya kudare vakadzi vako uri kuuya uzoreva nhema. Shosho na meguru makauya makapfugama pangwe chiti na maprinsa makauya makapfugama pamberi pangu apo muchikumbira ruregerero kuti zvone tikumbira ruregerero tigarisane zvakatadzwa takatadza pamberi pevanhu vese vanga vari mumba. Nhasi muno mukuti hapana chamuri kuziva hapana chamuri tomboziva nezvazvo. Ndokusaka ava maiprinsa apa wadzana chidemu asi tombotiona kana kuti tiri vanhu mumusha ari kungotaura zvaanoda achingotaura zvaanoda pane munhu wese. Hanzvadzi dzangu anongotaura kuti handina basa kana ndada murume ndinongotora kwandinongoda chero ndinondatora nekuti mimi munenge muchimusapota zvinhu izvozvo. Pamusoro mangu ndotendera utano. Ndinotida kungoti ndibvunzawo kuti handine vanhu. Dzidzai kutaura chokwadi kana muri kudyira nguva yangu muchitambisira nguva yangu nekududza nhema kuti zvidii. Madii kutaura chokwadi pachena. Muzukuru wedu akakanganisa akaita zvakati. Asi mambo tine mhuri tikumbira ruregerero. Itai kuti tivake imbai. Vanoziva dare rino vanoziva kuti mambo ina handidi kuti mhuri dziputsike. Handidi kuti vanhu vapanane gupuro. Chaakundituma kuti ndiite zvandakutaura kuita kwenyu imini kuti hakuna kuvaka mukati. Musatarisire kuti mambo ndo vanovaka. Imba inotanga kuvakwa kubva mukati mayo. Mune vaviri vari kugara mumba. Nemi vehukama muchivaka imba iyoyo. But vehukama kana muchiuya mune nhema. Handiti muri kutunhidza wadzanai kuti imba isagarike. Inogarika sei? Kana imi muchimutsigira kuita zvakaipa. Muri kutomutunhidza. Chasara ndechekuti wadzanai achatsvaga poison pobva apa murume ofa. Nyaya yopera. Neunhu hwenyu hwamuri kundiratidzaiwo hazvirambike because hamuna hanya naye murume wacho. Dai manga muchimuda murume, dai makaziva kuti munhu akatikoshera ndiye akatisimudza kubva kumba kwedu ndiye akatiroora, dai makati takutadzira ngatiitei zvokuumba imba iyi. But mataka kuda kuuya uzonyepa. Chiri kukutumai kuti munyepe chii kana imba muchiida. Imba yedu tinoida mama. Komadi kutaura chokwadi. Zvinzi taurai chokwadi moti imba munoida asi chokwadi hamusida kupupura.
chinhu chinogadzira nyaya kunge chokwadi chaenda pachena vanhu vokurukura imba yovakika. Chokwadi chinogona kutadza kuwanikwa pazvinhu nekuti mumwe nemunatete vatimba vanoida vakumiririra ngavachitaura chokwadi chakaitika singapedzi nguva tovakarodzimba nematete vanonzi makakumbira regerero ari kunyeba here handina kukumbira atete varikutaura hama dzangu tese tiri kurikudare kana tisi kudare tiri vanhu tinogara munyika mune vanhu titoona vakati tine mhuri totombonetsana kuti ishupana kudzimba kwani kudzimba kwedu chikurukuru kana vanhu vatadzirana kurirana pachena vanhu vangokumbirana chii vangokumbirana varegerero ende makatarisa nyaya hobho dzatotonga muno mutokoshesa vana nezvavakwa nezvaitwa sei asi tichitarisa kuti panoregererano panofanira kunge pataurwa chii panovachiona mamakataura rakanaka rokutaura munhu kuti zvaitika zvinhu zvakadaro tenyaya dzakadaro dzakawanda dzotoregererana vanhu asi kuti munhu aregererweka pamwoyo pake ngaaratidze kuti zvandakaita ndakakanganisa handiti kana zvakaitika zvichadzokoreka kuti zvipi izvo zvemhepo yaingopfuura yakapera mhepo ipi mhepo iyoyo handiti pabaitaka kuchinja unumwa makomera munhu akadaro anosununguka zvakadaro zvipi izvozvo kuti kana akafamba anoti haa kana zvakamboitika zvakatoitika asi haa vakafunda munhu ese anofunda nokukanganisa asi pakaratidza kunge kuti munhu ari kuuma musoro kuratidza kuti zvinhu zvaizvo kunoramba chiendera mberi tendai murume anga akoshesa vana vamwe vanongo zvatoitika zvakadaro hacho kumbira munyaradzo vachiona kuti asvike pazvinhu dare kune munina na kumusha vachimirira baba wedu isusu chinoitika ndechekuti ndakatouya takataurara kunokumba kwamandasa paunopirwa nyaya unobvunza kuti tikei samoni racho samoni rakanzi chipambi rakanzi gupuro chipambi vakaita here mwana handina gupuro ndakapuhwa asi ndakangoiswa patebwa vazonobata saka zvinhu zvese izvi hazvina kupupurika saka wamandaza wakauya pamba ndifunga wakangoita takangoomberana vati ndiri kudzoka vachiti nondasiya zvinhu panze kushopu havana kuuya akazida kuti wanga wakauya pamwe tingadai takambowanawo mukana kuendawo parutivi nani nawamandaza tonzwawo chii kusaidi kwavo kutosangana panapa hatina kutogonawo kukana mukana kuita sei kutaurawo nawamandaza muriona zvikuitika vanatete venyawa chokwadi vanochiziva ikoko takatotaura kuti aiwa kudare handi tinotaura kudare kuti aiwa ipositipona inyaya imutigowana mukana kuita sei avo vaviri avo nyaya vanoziva chokwadi chese vanochiziva zvakaitwa nemuzukuru wavo vanozviziva asi ndechekuti vakuda kutamba nesu varume vakuru kuti ivo ndo vaite uchenjeri hwavo hwokusada kuburitsa pachena kuti vachivige vochimbunyikidza murume kuti tambira chete mukadzi taureka chokwadi mukumbira ruregerero pavakauya 8 months ago nyaya yakataurika yese ikabuda pachena murume ndokuti mudzimai wangu ndomuda nyangwe akanitadzira mapanzwa murume haana kuramba mukadzi dai murume akada kuramba mukadzi dai akamuramba 8 months ago ende zvakaitika vana atete varipo but nhasi vana atete vari kuzvirambirei kuchiri kuvaka here kana imimi sana baba muchisimuka neshoko ramusiri kuziva asi rakatakurwa muhana nanaatete venyu vasingade kukubudirai pachena ubaba hwenyu hunobva hwashaya basa ipapo ndipo pandibata zvakanyanya ipapo pekuti vana atete sevanhukadzi ngavazive kuti vakabva mumusha menyu mavatuma kuti wave kunya nenyaya kwamuri ngavachiuya kwamuri vakuudzei chokwadi vana baba patabvawo kubva mwana akakanganisa mwana akaita zvakati imimi mochipa vana tete shoko dzokerai kumwana munotaura shoko rekuti pane kuti vasimuke kuuya kuno vodzoka kwamuri vokuudzai nhema handizvo handitsika idzodzo tsika dzidaro
vana atete ngavamire pachokwadi ndokuti imba yemwana ivakike. Kana vana atete vachinyepa uku vada kumisa imba uku vari kunyepa. Saka ubaba hwedu isusu hunozova papi kana tichinyeperwa nevanasikana vatakabereka? Tifunga kukumbira udare kuti amene kuti wamandaza vanotibvumira here kungotipo nguva isusu vana muturikwa kuti tigone kutaura takatarisana kuti tinyatsonzwawo zviri chii. Alright, pamusoro baba ndisati mabuda rege ndibva ndakuudzai ndichiti ndakafonirwa neanonzi Nashi pamukati zvikati ndine shamwari yangu kuda kubatsirwa toda kutoenda kusave visit. Shamwari kuda kubatsirwa nei? Ndikati zvikanzi toya here ikoko ndati titobuda toenda kupi uko kwaZimbiru. Zvikanzi kana masvika pamukati mungotibata ndovandabuda namessenger foto ngotiri tu asvika pamukati nanzi auye muone munhu wacho ari apa ndivandasvika saka ndoda kubatsirwa ndakati nei zvikanzi nenyaya yangu yandakamhangarira ndikati nyaya yei zvikanzi ndikunzi ndakaita chipfambi ndikati chipfambi chacho hachina kuitika here zvikanzi zvimufunga henyu zvinhu zvakaitika kudhaya zvoshua zvakaitika nemuzukuru wavo tikakumbirana ruregerero murume wangu akandiregerera asi zvaapo murume wangu ari kusekwa ari kunyara kusekwa nevamwe muraini ane mumwe munhu wakufambidzana naye saka inini akuda kuti ndichibva pamba apa munhu wake wainaye kuti auye pamba apa ndikati saka panyaya yakadaro pamusha apa ndepani zvikanzi handepawo pavabereki wavo ndikati kana zvino wakabatwa nhau dzechipfambo ungarambire kubva pamusha pavabereki vavo here handini ndikati akakumhangarira ndiani ndobva ati wadzana ndikati ameno chatozonzwa kuti handisi kuziva inini panapa rege ndigozonzwa kuti wadzana wacho ari kuti kudini yacho yakamira sei hapana zvandiri kuita se zvandiri kuziva nokuti nansina marecords handizoti wadzana wacho ndeupi asi chokwadi uyu admitted kuti chipambi ndakaita asi ndakachiita kudhara zvika mameseji akazobatwa akabatwa nemukadzi wemunhu wavaifambidzana naye abata nhau vachindiudza ndiwo ndokubva yazodzoka yoputika kunavo ava vasiri vakazvibata izvi zvese ndakaudzwa navo. Mwana wenyu chaiye achitaura mashoko iwaya wega uyu vati nhasi tagara dare zvakuchinjwa. Imi muri baba imi ndiri baba nyangwe ndiri mambo handiti tisu vanotungamirira misha tisu vanofanira kuremekedzwa mumisha matigere. Zvino kana taakunzai nemadzimai vana vedu ubaba hwacho hunoshaya basa ubaba hwacho hunoshaya basa. Isusu ngatichengetedzei chimiro chedu savana baba vemisha tiregere kupa madzimai simba rekuti vaite zvinhu zvakadai pamberi pedu takatarisa. Ngavadzidze kuziva kuti vana vanofanira kuburitsa chokwadi pachena ende kana munhu aburitsa chokwadi pachena munhu iye anenge abvuma kuti ndinoda kupinduka. Asi munhu kana asingaburitsa chokwadi pachena akaomarara mwoyo haachinji. Handizivi kuti kana tichiti dare gamuchirai kuti zvandakaita inini musazvitarisa uzoreva kuti ubaba hwacho hauna basa. Tese tiri kutukwa ari kutukwa hamuzirimi chete nyangwe neni mambo matanga kushorwa imi vana baba vake obva asimuka wazozvora kuti namambo vari kuchishora ndiani kubva uyu nana atete wake. Mandasi nyaya ndadzosa kwauri hanzi unotipa here nguva yekuti timbonokurukura zvinonati zvora wako zvakwamutu wagamuchire kana kuti kwete. Pasore mambo ini ndotaura hangu chokwadi nyange hacho chisina kusimba kwavari asi nhau iyi ndine nguva ndichituma shoko kumusha kuti tete ngavauye vatigadzirisewo panhau yedu. Ndakatumira munyaya akauya akatifambisa kupakuroora ndakamuti ndokumbira kuti tete vauye nekuti uyu haasi kuda kubva pamba achienda kumusha. Saka ndokumbira kuti tete vauye kuno tikwanise ngeti vatigadzirise. Ini chandiri kuda kuti tete vambomuudzawo kuti zvawakaita kana kuti magariro akamira sei. Magariro atinokwanisa kunge tichiita pamba togara sei anogara sekwanisa kugara sei nemurume nehama dzemurume.
iye akaramba ende shoko iroro rakaenda kumusha tete havana kuuya. Ndakatozvinzwa kuti nyaya yakatondudza kuti shoko ndapira shuwa ndapira tete ndakataura navo tete vakati ndarambidzwa nanamai guru vaira ndarambidzwa kuya ikoko nanamai guru kuti zonizogadzisa nyaya dzenyu. Ndakati odaiti kana marambidzwa hazvina dambudziko chega nditora wangu ndiende naye kumusha tinogadziriswa kumusha. Wangu akati andibve panapo ndinofira pano handisumudze pano. Saka ipapo ndo pakazoita kuti ndikwanise kuizoya kwamambo kuti vedu iyi nyaya iyi ndaikoniwa ndaitadza ende iyezve iye achiita zvaanongoda pamusha achiita zvaanoda pamba ndisisina chakumutsiura nacho handichakwanisa kumutsiura. Saka Mandazaka panapa tikutonga nyaya yevanhu vaviri makapanana kukuru. Chokwadi chacho pamberi pedare ndechekuti makarambana makapanana kukuru. Asi naso nyaya kwayanaka kuti ana tete vacho varipo nyaya yakawanda yabuda pachena ana atezvara vachi vana atezvara varipo. So ana atezvara ndo vakukumbira kuti zvinoita here timbonogara pasi chimwe chokwadi chatasinganzwiwo pada chachivigwa nana tete pada chachivigwa nana sisi asi chabuda mudare handiti timbonogara pasiwo timbozama kukurukura taane zvatanzwa zvese izvi. So mambo ati zviri kwauriwo Mandaza manje kuti ana tezvara vakukumbira kuti timbonokurukura bishani. Rini mambo hatiri kunyepera takatadza kukurukura seizvozvizvi zvatorambika seizvozvi tiri muno pamberi pamambo hakuna chimwe chichazobuda futi. Ipapo ndo zvandinoziva hakusisina chimwe chinhu chichazobuda kuti aitavhuma kuti ndakazoita ndakaita zvandakaita. Saka kuti kusvika tizokwanisa kuwirirana hunge yabvuma aditi sezvataura mambo towirirana muno kuti aiwa shuwa ndakaita zvandakaita asi ndokumbirozve kuti ndakatadza. Asi kana achiramba muno whatabouti kuri kumusha kana patiri tega unotaura nemwana wavo ana baba unotaura nemwana wavo utaura nemhuri dzavo wodzoka kwauri wonzwa kuti uchiri kuoma mwoyo here. Pamwe pada vakuzvikoshesawo zvavaona zvevana pamwe pada vakuzvikoshesawo kuti nguva chakatobvodai. So vakunotaura vega semhuri yavo wozokurukura nani newe ndozvavanga vachikumbira chete. So mama vagona kubvuma kuti itai zvavanoda kuzobva kwauri nana tezvarawo. Inini mambo tinokumbira kuti zoni mukadzi wangu amboenda kumusha aende kumusha ndakamupa gupuro ngaaende kumusha ndo chandinokumbira kuti ngaaende kumusha kuti tisimplify nyaya iite nani. Zvikudiwa naMandaza ndezvekuti dai adzimai avo vabvuma muno vakakanganisa vonotaura zvavo ndofunga tana tete ndinurudzi kunazoziva nyaya yedu madi masunungura muzukuru wenyu murume wakaparizwa vonotaura nawo yakataura zvechokwadi kurumahwa mumwe. Ana tete ndimaita chinhu chakashatisa panyaya yese iyoyi ndimaisunungura kumbiwa kumshana musoro ashora pane nyaya yetu yatuda pane nyaya dzinobuda nditika dzisina kuperera nditika ndozatiri kukumbira kuna Mandaza nditika kuti taingogara pasaidi naMandaza tonzwana since iye ari kuti ndikaenda kumbirana wakakumbirana. Inini rega ndiperere pakuti vana tezvara takurai mwana wenyu munokurukura naye muone chokwadi. Mwana wenyu takurai mukurukure naye akuudzei chokwadi chakaitika. Kana akuudzei chokwadi paine mukana kuti mukurukure naMandaza. Mandaza anenge aripo pamusha pake. Ndapedza. Ndakuzotara inini ndiri mukoma wawadzana inini kubva imba ichitanga ndindewe yeumwe inini wakangosubject achitwangonisa pasaiti but tumaproblem twese topama twese wepe ndichigadzisa wachiwirirana zvoti muzi nyaya dzangu zvotika izvodzidza ndizvoti sei ndanga nangu zvopasaiti handichandinokuzoita but mwoyo mangu totobatika ndikutambudzika zvese zvinotaurika zvinofanyana asina Mandaza tinoita zvakanyanya. Saka mambo vapedza
mambo ati chigotakura imwana handiti kana padai so papa matarisano zvinomuka zviitika zvichitika zvitese hazvisiga chibo hanzi chigotakura imwana handiti unokurukura naye kuudza chokwadi kana paine zvinoda kukurukurwa kana padauyaniswa mandaza varipo kana pane zvakurukuruka zvimwe zvodayananiswa futi mambo mogona kuvatsvaga usizi vari dare mambo muyananisi futi handiti uchikurukurwa ndozvapera zvataura namambo so kana muchiurana amandaza mutombodai chibatsana nonatezvara kunokurukura muri penyu mega amandaza varipo kuzoona muchikurukura kana mambo uzatsvaga kusiri kudare muchikurukura navo Vamwe vakasunungurwa